views and opinions expressed in these videos are for those of the individuals involved and do not necessarily reflect the official position or views of Point 5 Creative Studios. Content presented is for informational and discussion purposes only. Greetings, and more greetings to you, good people. My name is Deejay and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chisingapwe, chitubu chinonwane munhu wese, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka. Chitubu ichi chine content iri healthy, content iri clean, content yakachena, yakakodzera kunge chionekwa ichikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka uri panapa muzvara nhasi. So if it's your first time here, join your subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Asi kana wanga wagara uri mugaro wepanapa dango kutenda nekuta sei nekurumidza kubhadhara rent. Thank you very much for supporting Point 5 Creative Studios. Right, zvamanje manje ndoda kumbosvitsa mashoko maviri matatu kuna Dr. Tagwirei nemuprofita wenhema Passion Java. Kuti vakomana musangonakirwe nekutaura, musangonakirwe nekunyora, itaiwo action, zvinhu zvioneke kuti pane kwazviri kufamba nako, pane kwazviri kuenda. Regerai kutengera mapolitibhiro mota, regerai kupa vanhu chioko muhomwe, gadzirai ramangwana remayuthi acho amunoda support kubva kwavari. Hapana plan, hapana chiri kuitika, zvinhu zvakaoma, zvinhu zviri kurwadza, mayuthi haasi kuenda kumabasa. Yeti ndopaunoona umwe munhu achinyora kuti hanzi Dr. Tagwirei urges the youth to stop relying on handouts and start building generational wealth. Mageto youths mangani ari kugadzira generational wealth? Sei asiri kuenda kumabasa? Nekuchinja mari, nekurobha vanhu, nekuita chifambi. Vakomana, regerai zvamunenge muchiita izvi. Musangode kunakidza vanhu nemashoko kunzi mukuru ataura, mukuru ari kusimbisa vechidiki. We need programs ema youth. How many youth centers do we have? Tagwirei anobva angokuti ndakakwaka chipatara, endai munorapwa mahara. Mawani chaiwo. Ndisandanyanyopopota, ndisandanyanyobvaruka, ndikutaura kuti kana une bhizimusi raunaro rauda kushambadzirwa, ndibate, namba dzangu ndo dziri kubuda pascreen idzo. Kana une nyaya yaunayo yauda kuti ndifambire, ndibate futi pasame number ipapo. Tinofambira nyaya tisingatye uyezve tisingavhunduke, handitika. Right, hanzi naOwen, pane mashoko ari kubva kuna Owen panapa, ari kutaura izvo kuti company registration in South Africa zvanyore, hazvichanetsa zvinhu izvi, chinongodiwa chete ipassport yako. Passport yako womba wabata Owen panamba dziri pascreen idzo, anobva akuitira mudhiginyira wacho, zvinhu zvako zvoendeka, zvinhu zvako zvofamba, handitika. Let me see, there's something wrong here with Owen's number. It's not showing up right. There we go. Sorry about that. Namba ya Owen iyo iri pascreen iyo. Ukabata Owen okuitira kazheti kacho, zvinhu zvako zoita sei, zvinhu zvako zoendeka. Right, hanzi naPassion Java panapa achisimbisa Dr. Tagwirei. I'm not sure if it's 100% Passion Java's account because there's no blue tick. Vamwe vari kuti ndiyo but apera, ari kutadza, hanzi ari kushaya mari yekuti aisise blue tick. Handitika, handizozivo zvangu ipapapa, but ndo zviri kunyorwa apo nemuprofita wenhema. Zvikanzi Dr. Tagwirei urges the youth to stop relying on handouts and start building generational wealth. It's time to empower ourselves and create the legacy that lasts. Etitendai biti osora. Hanzi etitendai biti osora. Matiudza vakuru, tazvinzwa, tazviona. So how are we going to do that? How are we going to empower ourselves? Yeti muriko koko kumsoro kumuri kudya mega. Muriko koko kumsoro kumune access kuma diamonds. Muriko kumsoro kumune access kuma goridhe. Isusu tiri pasi apa titomboziva kuti dombo racho rakamira sei. Corruption yauraya nyika. Zvinhu hazvisi kufamba.
mayouth haasi kuenda kumabasa. Hakuna kana mayouth center atingati mayouth center akati zviri kufamba zvakadai. I remember inini ndichikura, inini pane yainzi Young Africa, kwekuti vanhu vaiti vakapedza O level voenda vonodzidziswa life skills, vopinda mundima vachirova maworks. But right now ZANU-PF is not doing anything to help the youth. Vapedza kudaro mvo vataura kuti musapeme. Do you know right now people in Zimbabwe, they are suffering and they believe kuti Sewik Nochivayo is their savior. They believe that ZANU-PF is their savior. People are suffering, people are struggling. Hakuna pekutangira munyika yeZimbabwe. Yet umwe munhu anouya on public platform achiti musa depend on handouts. Do you know kuti umwe munhu first chicken ini yake akaidyira parari reZANU-PF? Hanzi nawengidhi kuti upfeke hembe nyuwani wotomirira campaign, election campaign. Zvinhu zvinorwadza, zvinhu zvinosiririsa. Yet they've got the audacity to come and say what they are saying on public platform. Baba, we've got my cities and my locations are very poor. Vari kufa nenzara zvisingaite muZimbabwe. Do you think kuti munhu from Binga nenzara iriko nepoor infrastructure iriko can create generational wealth? I'm not looking down on Binga. Binga inova from anywhere. Binga from Binga. I'm not looking down on Binga, but I'm saying, what has the government done to set up someone from Binga kuti awane a good to start? What has the government done kuvanhu vari kuGogwe, kuChiredze rural areas, kwaMutoko? Hakuna kana ma youth center, hakuna kana ma youth hubs, hakuna kana ma training center ekuti vana can go and be empowered and they start working, they start creating their own jobs. We all know kuti situation makatadza basa kudhara, hapana kana chamuri kuita. Kungogadzira Trababelasi maakuswera muchiimba gore rese, kungogadzwa chairman Sadarkship maakuswera muchiimba gore rese, but chabuda chaicho hapana. Vanhu vakaomerwa, vanhu vari kufa nenzara kuGogwe uko. Kune potential farming, but vanhu havana zvikwanisiro. Kana usiri weZANU-PF haupiwe chinhu. Vakomana, zvimwe zvinhu zvamunotaura ka, tangai mafunga. Handizoziva kuti udokta hwenyu imimi hwatagwirei, udokta hwerudzii kana kuti ndehwechokwadi here kana kuti chika. But munhu anofunga, you set up some things for the upcoming. Kuti apfana wangu tavhura youth center. Pa youth center apa tiri kuti mayouth endai munodzidziswa. Apfana wangu tavhura yene industrial area. Go and find work. Endesai ma CVs. But all you are capable of doing is to come on social media muchivhairira vanhu. Masapota enyu acho ndogara ndichitaura kuti imimi vanhu vacho vanosapota ZANU-PF makadzungaira, makapusa. Munenge muchivaomberera maoko achitaura zvinhu zvisina kana basa resa. Muchiti mbinga ipi? Chii chakadaro ichochi ichi? Saka ndangoti I should respond to Passion Java and Dr. Tagwirei. Musajairire vanhu vakomana. Ibai mari dzenyu, idyai mari dzenyu makanyarara. Musade kuona kunge vamwe vanhu vasiri kuedza. People are trying out there. People are trying their level best. It's you and your ZANU-PF who have put the same structures kuti vanhu ngavarambe vari varombo so that we can control them. Right now maakuya on public platform like kuti vanhu havana chavari kuita. Imimi ndimuri kuziya. Musazodaro. Ndonyanga chifamba nayo zvamanje. As for me, Deejay and the rest of the crew behind the scenes, it is bye for now. Let's meet in the next video.